settle. Bam. Do my bam. Mommy. Bam. Bam. Mom. We meet a moment. Bam. Mama wana anga msilimuka matumbu saka mnavunza imbodza mai for radio mbicha maji maguru ne matumbu matumbu atengesa matumbu maguru ya maguru ayo ndo atachiti vazokangana kubvunza chiti ngavabvunze maguru tari mwere plus remember to marry issues and definition is English. But you know makanga mavunza sei. Panza che. Matumbu. Ane haiwambo nuwe kabukana mkoma kotana haiwambo nuwe. Anoiswa onyeni kana kuti vinegar ambobudi zvambo unzi kana kunwa zvamunozitsuka zvazvi. Hi guys, muri sei mamuka sei. Hanzi vekuzimkesi vekuzimfesti tikudzokera kumba. Guys takafara vedwe. Tamurodi kudzokera kumba izvozvi. Sati tambofura nemapurasini tichitsvaga usavi. Takuenda kumba. Hanzi nguva iripo here nhasi. Nguva iripo asi chiri kubehave nhasi. Chiri musiti racho remota saka chiri kuti behave. Izvo chakatinetsa ichi next sisi my diaries chakatinetsa. Chakanetsa right ndiri sei kwaichidzoka istatement dzotagwa nevaro idzodzo kuti kwaichidzoka uchiona uchiona kuti ndaenda kibhando kuziva toda kuti ndisiye shuwa ndinyatso kusiya kwaita sei ndakuda kuroya makusina akadai namasi kwakanaka here guys muri sei ana Sunday ndatega ndibutaura pane topic ana chingofunga maza ini masa nezvemastreet handiti guys ndakakudza kuti zvemastreet takasiyana nezvemastreet. I told you takasiyana nezvemastreet guys hatitoita zvedu panapa tongoendawo sometimes when it's necessary. Saka mino tinanchingotova tusukula use amino chimwe chikaembare times anoti chi amino kana ngosangana nakumva ndangosangana zvandasangana nazvo I'm like anotaka unotokuona imuri kwakamira akagona stariki kuzimitokoshana vanmaona but guys ndoda kumbotaura nachokwadi ndamboudza nachokwadi guys munoziva here kuti chihure chikaitwa nemurume guys chihure chinenge chaitigwa mukadzi akahurirwa hazvisekesi ende hazvishamisi munombozviziva here why tichida kuita kunge kana mukadzi achingahurirwa kunge zvinoshamisa guys asingazive kuti varume vakawanda vanohura ndiani guys majority yevarume vakawanda vanohura guys moziva vanohura varume vakawanda vanotohura hazvimboshamisi zvazviya ndakambokuudzai guys ndikati takamboona Beyonce chaiye Beyonce ukuthi mukamona chidarika pa vakawanda unomusaluta kunomanya kunomusaluta achiimitatwa nevanhu vazhinji vanhu vachimuda kune dzimwe nyika vachidi asi takambona chihurigwa paya na JZ anomaona evidence nabuda pachikaro chinji kacho pane zvirumarume imunongozivawo panenge pane zviri kuti zvinge zvichifungaira ndochokwadi but anyway musi uno takanga tichitaura yaDhavidho handika takashara yaDhavidho guys David akatobuda naAnita uyaya ndakatoona takasaspenderwa account yake kuInstagram yekutwitter aramba chingonyora hanzi amurambire fadzatayarisa amuganze chiye chakuroya I don't know hangu zvachiyaita sei I don't know maybe tara nyaya dzakasiyana I don't know but anyway let me just generalize because chera tese tiri vakadzi mukadzi ukahurira ndoda kukupai imimi vakadzi vese vano varime mudzimba andika sometimes muri kufira mukadzi munoziva mirai ndikuudzei vakadzi vakawanda vari mudzimba vari kufa nedepression vari kusvira mukati havagoni kutaura kudza mumwe munhu because vanosvika kusekwa guys tiri kutora kuseka kwoko uchihure guys murume kwakahura hausiriwo wahura hapana chinonyadzisa zvinonyadzisa tikanzwa kuti iwewe mukadzi wabatwa uchihura handiwana ndopatinogona kuti maiwe manje hama dzake zvinoti kudii handimaona ndopatinogona kuti titi kwa wakadzi zvakazofamba sei kwai JZ JZ yameno JZ meno JZ wacho munodhiwa kuti mungoda kutigadzirisawo mani panenge pasingakadi kugadziriswa imi varungu matiche paFacebook handimaona chihure guys achisekanwe musaseke munhu anenge asina kuhura asiri ahura
murume ndiani ngaenda unohura. Iwe mukadzi kana uripo wakarura nemurume usafe depression uchitya kuti anzi ndikanotaurawo kuti ndione rubatsiro kuna vamwe vanhu ndinosekwa. You have done nothing wrong. You have done absolutely nothing wrong. Iwe unenge uri kumba dzimwe wakatorara munhu achifamba achihura ega. Anomaona achifamba achihura ega. Iwe wapinda papi? Wapinda papi unopinda? Guys, ndiani anotanzi ndiri mugoni wemurume? Kana aripo notanzi nini murume ndinomugona. Ngamboya watipo matips ekuti nini murume ndinomugona ndakazodai. Kunzo kuti kana wakadlisa ukatora wako murume kana kuti wakaumba wako wechidhaka. Anomaona ukaumba wako murume wechidhaka ukamufemera mweya kuti afeme ndipo patingati iwe wakagona nti munhu wacho ndewako unomukontrola. Zvino kana ari munhu akasikwa naMwari guys, kana afunga kuti ndozvanoda kuita nokuti chihure icho izi guys, kana afunga kuti ndafunga kuhura hauna zvaunogona kumuita guys, hauna. So tatoona chetevetenenze kuti we rejoice. Tinofara tanzi mumwe munhu akahurigwa. Anomaona ahurigwa aitei ndiye ahura here? Ahura here? Hanzi kune video yasisi chii vachibva kurohwa yesvo vachipopedzana nemurume achiti murume wave ihure rine magirlfriend futi handakuyo ndipowo chieradi mama nditegewo ndione. Handisati ndaiona hangu iyoyo, handisati ndaiona iyoyo, ini yandaona haisiyo. Anomaona haisiyo yandaona handi. Asi ndoda kungotaura nemi vakadzi nhasi varimo mudzimba. Anomaona kuti izvi zvatiri kuitana isusu pachezvedu sevakadzi zviri kuita tidestroyane pachedu, zvaita kuti tigoita kuti vamwe vakadzi vafe nedepression nekuti kuti achitya kunotaura kuti inini ndo zvandiri kuitwa kumba kwangu. Nokuti akachitaura tinotoseka kuti kuhurigwa ini ndakambotaura guys ndikati inini kana mukaona kuti father dad zvakahura handimoona there's no need yekuti muzviite kunge viral kuti kwai vazohura kana kuti murume angofanana nomwe varume anenge angohura handimoona ende dedzai munhu chitaura kuti uyu murume yakahura handimoona uyu murume yakahura zvozvo kuzotanzi kwanzi murume waSIS MELLY. Saka mondipinzirei panyaya yechihuri chane ndisina kuhura ini kweni sarangu rinopinzigwei pane ndisina kuhura. Ingoti uyu murume uchu ihure uchu uyu murume uchu ihure muchimunongedza mosiya pati yekuti murume wa handimoona nokuti ndapana pandokwana handina pandokwana handine ndisina kuhura handimoona ndiye ndisina kuhura. Umwe ari kutora ranzi a lot of people are married to varume who hate them and vakadzi who hate them. They just stay for convenience of assets but actually enemies. It's said to say I cannot confirm on that one. But one thing that I know, chero muchidanana se chero murume achida mukadzi wake handika kachinji kachona handizivi zvazvingori. I don't know guys, handizivi zvazvingori. Chero munhu achida mukadzi wake, mukadzi achida murume wake, kati mukadzi achida murume wake, samwe unonga uchinzi kwai munhu ahura. Handinoona unongoza uchinzi munhu ahura pasina maassets pasina kana chii, unongoza uchinzi munhu ahura. Handimazviona. So I don't know how it is kuti varume ava, I don't know guys, handinawo maanswers kuti ndinyatsoti chinonyatso kuvatuma chekuti vanohura chii. Nokuti kuti samwe vakadzi vanosiya munhu achinohura ka anosiya mukadzi wake rino zigadzi mai mwana ziV1800 rinenge rakasiyiwa. Andimoona rinenge rakasiyiwa. Andimazviona. So mukadzi wake anenge achiita basa high profile job. Andimoona achinda kuno imi guys mina ndinokubvunzai paya pakahurigwa maisa nemugabe havana kuhurigwa imi mutaura chokwadi. Maisa nemugabe havana kuhurigwa guys. Maisa nemugabe havana kuhurigwa here. Taura chokwadi. Vanga vaitei. Pane munhu angane mari seyavo. Vanga vane mari yose asi vakanohurigwa nasecretary at that time. A person who was a secretary ndiye akanotongwa akauya akaovertake. Murume anokunyengera house girl wako guys. House girl anokunyengera house girl chaiye house girl kupfura chiro amagara kuti pa house girl achipinda mukitchen kwai panoteswa zveSIS MELLY. Kwaini rangu rogopinda ipapo sibongile inini ndine ndahura here. Itai zita remunhu kuti uyu dhuve uyu ahura uyu mhofu uyu ahura uyu dhuve uyu anzani uyu shumba uyu ahura. Handimoona haikona kuti munoti murume waanozivei ini wa uyu rimwe sari pakati rinozivei guys, rinozivei aiwa chero munhu hakuna munhu ane muridzi mainini, hakuna munhu ane muridzi. Ngatitenge kutaura chokwadi, ngatiuze nechokwadi guys, hakuna munhu ane muridzi. Kana chero ndiri wife kana imi alright mukoma kuti vanhu vakahura tofamba chitaura kuti murume wanhingi wamonaura. Aiwa ndicho tikati mukadzi wakoma kuti kuvakadzi andi kosaka waichiti kuvarume vanenge vahura everyday tongoti pakubatanidza everyday imwe hura everyday here. Saka aiwa kana munhu kana angahura kakungonzi goto naura
ngakungonzi kotonaura ndozvati kuti amagadzirisa ngakungonzi kotonaura animaona ai muri palife vanozati murimi vanozati ndinemi ngakungonzi kotonaura animazvona guys haikona kuti kuzonzi murume wa it's wrong guys chokwadi chakanaka nokuti unotobatanidzira munyaya munhu usachawaura ninge wakatozvivatira kumba kana kuti uchitozvirukira madhoiri ako wototi kwai wotoona zita rako ritekti pazvozvinani basa rese animaona saka guys dzisai kusaseka vamwe vakadzi kana vachinge vahurirwa handika mumasitumu ndime muri kupembera guys kufara kuti hanzi akahurigwa murume akazodai mukazodai plus nyaya yekuti unotoudza munhu guys kuti siyai siya murume wako guys ka pane padhairis I think madza zvakawanda guys you must stop it animaona you must stop it yekuudza munhu kuti iwe watohurigwa siyana nemurume uyu guys munhu mukuru anoziva zvanenge achiita guys vanhu munoziva kuti moyo ivi ndikukuudza ingati even murume anenge atohura mukazonyatsa nokuti mukadzi anzati mukadzi aundomuda hazve kuti mukadzi akanenge asingamudi hakuna munhu anenge asingamudi hanzi kana mucheta hakuna munhu wemunhu munenge muchireve kwataurwa kwanzi izvo tinotopinza zita renyu nokuti munhu anenge ari munhu wenyu indikati hakuna munhu wemunhu hakuna munhu wemunhu vanhu ndevamwari ndochokwadi whether you like it or not chero mukandipisa but ndochokwadi munhu ndewamwari hakuna munhu wemunhu munhu anoumba munhu wake akamuisa apa ndiye wanozoti munhu ndewangu kwanzi gaiti hurigwe mnanijustify chihure cherume munhu nemunhu ngazvimirire chihure chemurume wake munhu nemunhu regaijustify chihure chemunhu wakana achida guys who are we to tell munhu kuti siya imba yako who are we to tell munhu kuti hanzi wahurigwa iwe rather you can do better sena nazvo iwo wakanaka you can start afresh guys matters of the heart you can never understand munhu ari kukudza izvozvo ka munhu ari kukudza izvozvo hanti munhu ari singuwo hanti akatosiyiwawo nemurume wake aitodawo imba yake ndiye anenge achipa umwe munhu advice yekuti siya iwe kana zvazonyanya iye ari kutochema tofamba mun'anga nemaprofita kuti mwari teti munhu wangu adzoke itei kuti murume wangu adzoke animaona asi ari kunoudza umwe munhu kuti yeah you can do better than this my friend it's been long zvanyanya uchingoramba uchingohurigwa uchingodai siyana nazvo izvi tsvaga zvimwe no guys we don't tell people that guys ndaona ngamakomenzi amwe angachisopa nepost yanotaura iyoyo animaona we don't tell people that guys munhu kana akapfeka bhutsu dzake ega ndiye anoziva kushinya kwadzo kana akazonadzanyatso kushinya bhutsu dzake hamumbomuudze kuti siya guys ega anozonga achikudzai kuti guys inini ndave single I am now single ndakasiya ndakanga ndarwadziwa musamanikidze vanhu kuvaisa pakona animaona kuvaisa vanhu pakona kuti siya tochoga famba tichoga zviure zvevarume vevanhu kuti tizvifumure kuti mukadzi asiye imba yake don't do that guys let's not do that it's not okay kutofamba takateya kudai so takateya kuti murume wanhinga aonekwa pakati achiita chakati rega nditore vhidhiyo ndinokanda kumabloga kana ndinokanda kune hameno kwazvinenge zvichiiswa animaona kuitira kuti tigozomuudza kuti chisiya marriage iyoyo because uona it's wrong guys it's wrong animazviona it's wrong musiyai munhu ati decision yake ega animaona siyai munhu ati decision yake ega munhu anenge achitoza zvanenge achito anenge achitopfeka bhutsu ake ndiye anotoziva kurwadza kwadzo handiti hatingaudze munhu kuti siya aiwa ndochokwadi chiripo edlinchiri mukati is the truth handingakwanisi kunechikudza mumba mako kuti siya murume wako iwewe handika inini nditonamatira wangu ndichichema siku nesikati nditoenda kun'anga handika kuti ndidzosereiwo murume adzoke akandisiya 5 years ago nditoenda kumaprofita but ndikuya ndichikudza kuti siya iwe handiona wakanaka zvisingaiti unoita mari dzako siyana nazvo izvo handiona siyana nazvo izvo munhu ane decision yake ega guys as much as we can see kuti marriage ika yasheka zvakanyanyisa handimaona panobudika here apa panogona kuve pasingabudiki handimaona but kushama utinyatso kuti jigokudza munhu chekucho guys mangwanaka matters of the heart dzinonetsa rudo rwevanhu tu runonetsa guys zvavanenge vakamboudzana vari tu vari mumachira kwanzini munhu akahurirwa akauya kwandini kundomuudza kana auya kwauri yes kana asina kuya kwauri kana auya kwauri akati ndokumbirawo zano auya muudze anditi kana asina kuya kwauri munotsvagirei zvinhu zvake kuti muye muti siya murume kana ndauya kwauri yes ndikakubvunza kuti nhaiwe su ndidowo advice panapa munhu undato ndodii munhu akondiurira of course ndauya kuzokubvunza you can tell me what you think because ndakuvinga wakuvinga
kukana mnasina kukuvinga kuti ndauya murume wangu akazoonekwa pakati akazodai handiti you just see a story elsewhere anomaona kwamaiona and then makutomanya kuti siya iwe it's wrong guys. Murume handi mazvona saka ndo zvandiri kungotaura ngo guys ameno kuti pfungwa dzedu dzinonge zichanda saka ndikauya ndichikubvunza of course une right kundudza zvaunoda kundudza because ndauya makana ndisina handiti ini ndinozovhunduka chivindi muzati zvakangooma zvivindi zvachona zvoti vanhuka unoona munhu saka varume ava vachafa nguita free here guys ndambobvunzawo varume vedu vachafa ngusununga kwaunenge achifamba here because vanotogwa mavidhiyo guys ndambobvunzawo nokuti murume wangu ka anenge asiri socialite handiti murume wacelebrity haasi celebrity akaenda kwanenge aenda hatizivi kana the nature of relationship yanenge anaye nemunhu wanenge anaye ipapo muonekwa pavanenge vaonekwa umwe munhu otobudisa foni yake guys kuita magatsi ekubudisa foni kutora picture kuti picture kuti unowana kukanda kuti social media kuti ndaiwana picture iyi V11 saka uya ine V11 mutaure nezvokuti murume ahura and then what and then what guys zvimwe zvinda zvinototyisa guys zvinotyisa and then tobva tamhanya ende muri zvandinotaura guys munozviziva handida ngutora mazita evanhu but mukuzviziva guys amene vanhu vakanotora video vakatora video guys handi video hazvireve kuti panenge paine evidence yekuti pane zviri kuitika hanimaona kokana vari mafriends guys let's stop it guys people could be friends can be friends hanimaona vanogona kuve vari mafriends vanenge vachitoita yavanenge vachiita hanimaona but zvakangoipa chero henyu taneta mbuya mulambo nezvimereji zvedu zvenhema but iwewe inini kuti ndaona murume wako uko noti ndomuziva ndakutora chividhio ndakuya nacho ndakupa mabloga kuti oi video kuti iwewe unenge uri kumba una chaunoziva unenge utori muhappy mood handika unotozongoona wakutegwa kuzvinhu zvaunge usingazivi zvisinei newe zvinoita here hazvikwanzi murume wenyu anenge ave socialite by association kana never ukasangana newe kanzi muone apa mumori saumuzivi haungambomuzivi andiwana mai munangogwana ubuda papublic handi vanogara nobuda papublic zvakasasana nai saka mai munangagwa ndipresident here hanzi ndinobasa remabloga mai mulambo zvimwe zvinhu ngatiye tichitsiura nasi kana muri vakadzimi muri vanhu vakuru handimona chero uri bloga unogona kungoona kuti zvimwe zvinhu rega ndingonyora kuti inga tinotsiura na1 isu munotitsiura ingawani imi pano chako munotonditsiura 1 dzimwe nguva mune munonyatsonditsiura 1 muchitotuka muchitsiura sa zviro kuti muri kundituka zvokuvenga munenge muchituka zverudo zvokukorekta handi ndizvo saka ngatidzidzei kukorektawo handimona chero ukaive bloga guys munoziva here kuti zvinhu zvinopinda mainbox medu munoziva here zvinhu zvinopinda mainbox medu zvimwe nguva zvinenge zvitori nema-V11 but tinodelita we just delete takataura kuti izvo dzakadaro isusu tinoposta nyaya yemunhu ayo akazvimirira nenyaya yake nyaya dzevamwe masocialites azouya pana chidai hatiposte anditi hatisiwo mabloga acho hatisi mabloga zvako uri kungodipenda kuti unotasawo maconsequences nemarepercussions ekuti like ndisati ndaita izvi ko zvikazodai as much as uchida kuti nyaya peji yako uri kure kuti gurupu uri kure hanimaona but ko zvikazodai zvinenge zvangonaka hanzi imboitai kuti I miss you tione varume dashla yes varume vanonyepa ndochokwadi varume vanonyepa ndochokwadi ani mazviona vanonyepa kwanenge vachifamba ikoko kwese kwanenge vachitenderera vachienda mbuya mulambo that's a wrong statement anototaura uri munhu mukuru iwe being in a ghost account handika but uri munhu behind a ghost account and you've got a conscience handiti utoriwo mai vakuru ipapa pauri handiti ndizvo ndataura kuti pabloga papa you can choose kuti izvi zvindogona kunyora izvi ndogona kusanyora handiti so husband dzemasocialites kana kuti husband dzemaselebrities vafamba ri careful kuti macelebrities here saka kuzama kunzati mai munangagwa ndipresident nokuti munangagwa ndipresident
musadaro guys. Iwo handitushesa ghost kuna you know kuti haudi kuzikanwa kuti ndiwani. You can write what you want, you can do what you want as a ghost account. Ko vasina maghost. Hanimaona katika kudaro vasikana. Ndasangana ne ndifana kuona post yoyo guys ka ndavhura ma comments ndakaverenga ma comments ndakadzika ne ma comments ndati oh ende zvakaoma. Yes maishami hanzi that video ko kana vakatuma munhu kuti tora mind you vanoda kuti vataure and they will do anything kuti vauye never hanzi sunga is built and that's like mira ndikudzai yatoka hanzi muisa iku Blockville. Exactly chera maps ndizvandiri kutaura antuona. That's exactly what I'm saying. Hanimaona chinozozvinyanya ameno guys ameno chinozozvinyanya zvimwe zvachona. Hanimaona sezvamunoita panyaya dzevana vapapaya guys pamunenge muchiti nyaya dzevana titogashora kuti guys ka papa pachita nyaya dzevana tichiti nyaya dzevana guys vana it's a no go area handiti tishora kuti vakazvara sekera muchitende ura imbavha ura mapoko unozoramba bva nemuroi zvangofanana nepavanhingikira nepavarume apa handimaona kane murume chete unosekera muchitende guys unosekera muchitende. Kana uine murume handimaona unosekerawo muchitende hausekeri pamhikiri pamhepo handimaona hausekeri pachena. Hanzi plus achibva pano vanoenda kumagosto kuti tinovaona hedu vachituka sisimeli kumavhira kureva vachituka sisimeli kumavhira kureva ko naimbiya mulambo muri kunzi munondituka mavhira kureva munenge muchindituka ndakambokanganisira ichi naye vasika nekuti makapfeka gosti here naye vedwe ko mai mozondituka masititi umu kuti ndakambokanganisirana nemeri musadaro. Madhairi dzanenge achiona vatotaura tanzi tovaona kana vabva pana vanenge vava mumanhingikiri vanenge vava munana mafira uko vachituka sisimeli apa unenge uchitukwa amen andimaona. So ini ndikungoti babi yangu kune avo vari mudzimba andimaona vari mudzimba anditika kana maona mashunguridzika nevarume mahurirwa don't suffer in silent andimaona don't suffer in silent muchinzi hanzi munotya kusekwa andika uya utaure wega zvitaurire usambomirira kuti nyaya yako ibudiswe nemumwe munhu andimaona come and own up your story handiona taura wega nyaya dzako kumaraini rega vaseke kuti hanzi wahurirwa ivo vanotore dzakakomba kudarika dzako yako ndo inenge yangoonekwa murume wako kuti abuda aura handimaona. This goes to socialites out there handika this goes to socialites out there handimaona masocialites nemacelebrities ese handika kana uine murume anenge achita zvekuhura izvi you have done nothing wrong usasora uchishungudzika nakubatikana ukatona watodedzwa uchinzwa yaone murume wakahura seka laugh it off usabatikana usiyo wahura handiri kunzwa hausiyo watombohura vanhu vari kutokutaura vari kukuvigira vari kuseka vakagara pamusoro pezvinhu zvakakurisa zvokuti izvi zvava zvizikamwe chete but usiku kana vave mudzimba dzavanochema mapino kunyoro vanhu vanochema. Fatima gani undipe ma-screenshot iko zvinhu undipe ma-screenshot Fatima just bring in wezvinoonekwa ngona badhari achindituka kumafira kureva achiuya pana pakuzosekerera nhema please just give me the screenshot tingobloka hatisekererane nenyoka isu tava vanhu vakuru hatisinaitengesa chiita basa rekutora chichedzana nemenyoka dzinenge chichifollowa pano kunge vakadedzwa kunzi yaimutifollowe totongobloka vaone kuti hatimbovamisi and we won't even think about them. Undipe ma-screenshot andiwana undipe ma-screenshot bring me screenshots handimaona. Saka guys musatombovhunduke kana kuti ma-celebrities ma-socialites kana murume ahura ndiko kwaahura ndiwo ahura here zvinozongonyadzisao mukadzi akanzi ahura ndo zvazvakangosikwa zviri guys even mubhaibheri ndo zvazvingori andimaona mubhaibheri ndo zvazvingori andimazviona. So misa musoro kwokudai soo munhu anenge ahura ndezvake izvo iwe uri kumba hauna chawakanganisa hauna chawaita andiona siyana nemahure ahure regai vahure vachafa regai vahure vafe
mungatosoro chishungudzo kana munhu akuvigira screenshot murume wako uri kutrenda uko uya kuno chitegwa mashuwa masocialites nemacelebrities umudza kuti saka saka kundipa kuti ndite sei inda unokomenda ikoko usiye ikoko sava chindosinaibasa mba wangu ndini kumba wangu nditori right ndine peace kumba kwangu nditori bonda todya izvozvo usandidzosina basa imi guys musatoriwo mascreenshots musendesera vanhu mascreenshots kunone macelebrities aya nemasocialites musavendesera mascreenshots guys anti musavendesera mascreenshots the same way amusingadi kuidzigwa mascreenshots imimi musavendeserawo mascreenshots munhu anenge atori nepisi yake ima kunodisturba munhu pisi muchimupa zvinhu zvemuchihure chaasina kuita ndiye anenge ahura here ndiye anenge ahura here varume tinongogara kuziva kuti ndizvo zvavari guys varume vakangowanda kwete vese but majority yacho vanongohura imimi vakadzi vari mudzimbawo man regai tingobva tangotsiurana pano imi vakadzi vari mudzimba haikona kuti kana zvinhu zviri kufaya paya muri mudzimba you look down upon single women hani muri kunzwa because imba iyi haina guarantee hani muri kunzwa haina guarantee yekuti wakapinda muchafiramo unogona kungobuda handisati machinja hembe nezuro ndasinambopfeka hembe idzi ndodzana ndakapfeka here idzi ndodzana ndakapfeka here ndozvanototaura kuti autozvine go and check yanda ndakapfeka nezuro neyanda ndakapfeka nhasi zvakafanana here plus zvisina nezvehembe ngataura zvatotaura pano hembe dzakatosiyana ese mascotch imwe ndeye brown iyi yandakapfeka ndeye red saka zvakatosiyana dai zvatotaura tsveva kutaura nezvehembe hanimaona so imimi vakadzi vari mudzimbawo kana muri mumba paya paya masinguzi achishora nyaya dzawo musagategei kuvatasira pasi tichivapa mazita handika we label them tichivapa mazita tichiti mahure imvana idzi mahure guys imba haina guarantee imba haina guarantee unomubuda wakatemba unoitigwa yakapenga wakatemba murume hana mugoni hanimona mai vake chechaunya kuzvara mubereka murume yeye vanomutadza kuzoti iwe zvako wakauya neby marriage iwe wakautoyako by marriage ngatirigei kutasira masingle ladies pasi being single being married zvese we are all women ndo zviri important hanimona tise ngatingodzidzai kurwirana sevakadzi hatingodzidzai kungomirawo pamwe sevakadzi inga munotitsiura wani ngatingodzidzai kunzi kurwirana nekutsiurana sevanhukadzi handimona tokonana pachezvedu isu sevanhukadzi handika pasina varume vapindira togadzisana pachezvedu isu sevanhukadzi pasina varume vapindira handimona zvino isusu vakadzi takamhanya kuenda kunoseka nekunosekerera nekunotuka saka varume tovapa ammunition yekutishandisira manje they will never respect us nekuti ndoona kuti isusu vakadzi vakawanda ndisitiri kuitora izvozvo zvakadaro handimona toda kutukana pachedu tiri vakadzi tega tozogadzana futi tega pachedu mangwana tiri vakadzi tega hatidi varume vanopindira handimona saka hatidi guys anditika ngatidi vanhukadzi hatidi isusu panapa we come here we preach positive guys hatidi kunzwa zvinhu zvisina basa zviri negative zvekumastrits uko ini zvangu sinhu zvekumastrits guys handidi kuzvinzwa musaiye muchindikudza tukwai wanga uchituka wanga uchinyewa ndogara ndichikudzai siyai vandituke stereki siyai vandinyeye stereki if it's going to make them feel a good sleep at night let them do it hanimona kana zvichivakonzesa kuti vanorara hope dzeumambo usiku zvichisa mabank muaccounts mavo mari ichiwedzera kuguta ndinasingadi mari guys let them go ahead musandiudza regai zvitike ikoko zviperere ikoko hanimona ini guys chero mukandionera murume wangu achihura ndakugara tokudzai pano uko ndisipo musandiudze guys ndichazvibata ndoga musatore iyo vhidhiyo kuti muzondiudza regai ahure ikoko achafa nechihure regai ahure afe ikoko kana mazoona ini ndichihura ndipo pamunotora vhidhiyo yangu musati mari pamabloga musati pamabloga mufunga makutenga mai kwandiri nayo kuti simeli takuona ivhidhiyo ishi torizina hanimona then we talk me and you we talk kuti sha vhidhiyo wakanditora vhidhiyo nyaya yakamira yakadai antiwana so uchiri kuda kuendeseka kuti usaendesa sha ini ndakatodaiwo because of this usangomhanya changouya nayo kwandi then ndokupawo side of the story rangu handiwana then kana kuti chindipa ndibudise ndoga wakatora vhidhiyo right bo wawina chindipa hero vhidhiyo ndikande ndoga ini hanimona ndobva ndasvikandira ndoga vhidhiyo rachona handimaona so ndingozama kuti isusu panapa we are all about positive vibes guys patitakanganisana tinotsiurana andika patinenge tichigonawo tinopananawo mapraises handitizvo asi ndingoti sevakadzi
aiwa ina ndizvidi mbuya mulambo inangu handizvidi I don't want zvokuti ndozati vamwe vangu vamwe vacho vanenge vachitorwadzwa zvomwoyo wese asiwo vamwe vanenge vachida kuti kundigwadzisa saka ine ndechitozviziva ivo vaona vachijaivha vachidiko kokoona kana kuti vachitengera munhu machokoreti chaiwo siya atengerwe machokoreti adle machokoreti iwayo anoona ndichazvibatira ndoga ini usandiudze ini don't tell me indai kana uri shamwari yangu chanyenzondida go and fight for me koko kana vaona enda ipapo unotsora kuti muri kuita ipano beba nkuru muri kuita ipano vhiringidza ikoko wobva wazvinyarara ivo guilty conscience yekuti ndavhiringidzwa vachaona kuti vandiudza sei ndozaningwa chivo chati maiwe munhu akandivhiringidza anogona kuya vachaona tozvivhiringidza sei because zvinodisturba peace dzevanhu guys it disturbs peace dzevanhu mudzimba umu zvinodisturba peace dzevanhu even mumwoyo ani mazviona ndozvo zvacho Veronica utokaona munhu ane mazina akakwana mumuromo make woda kumuchinja munhu haungamuchinji guys ukamugoni munhu haumugoni senge chinhu zvinonzi varume ava zvakaoma anenge nechake ndiwomba rume ndikoko andimaona ngaure afe tisare tokontinya exactly ruru what you don't know won't hate you and the moment yontoka kuziziva kuti kana stress nyaya pabla kanyaya pakona apa pabla nekame kanyaya pakona apa padobdava anoona watopinda muzvinhu zvaunga usingafaniri kuti upinde mazviri just because wangopa listening iye kuti unyatsonzwisa kuti mati chii watopinda mazvinhu zvokuti zvakutokunetsa kubuda mazviri dzatove nyaya after nyaya guys zvatotemesa musoro anomaona yoke varume vanoita chiuri chavo kunze kwese hatina patinokwana patopinda guys munhu nedecision yake kana munhu afunga kuti ndoda kubuda mandiri kuurigwa umu anongopeka mabhegi ake ongobuda kana angofunga kuti ndoda kudzinga munhu uyu andiurira anongodzinga munhu kana angofunga kuti ndoda kuramba chigara nemunhu wangu uyu ichoisi yemunhu guys decision yemunhu hanzi inyaya kana tikutotaura hedu nyaya imwe yandaona masitu mukutenderera umu andiona koitawo uyu ndiedha hanzini akachita aichitibheki andiona ndo zvakewo zvaanogona umwe anoti akachita oita chitibheki who are we to judge here kuti iwo muri wakachitirwa nemurume wachitawo bheki ichoice yake it's her personal choice anomaona it's her personal choice yekuti indahurira ndoda kuchitawo bheki ichoice munhu nemunhu ane machoice ake guys handimaona kana usingagoniwo zvekuchita bheki unongochitigwawo uchiti kana uchizvigonawo unongotamboeri kurira anomaona asi inini ndakazvimiririra handigone kukurudzira kuti ukahuririgwa indaunohurawo inini ndakamira panapa ndakagara panapa handikwanisi kutaura mashoko akadaro anomaona but comment section is free to say what they want but inini handikwanisa kuudza mukadzi kuti wakahurirwa nemurume enda unohura I can't then I won't be a good ndinenge ndisiri a good role model a good influencer ndinenge ndisiri kuti wahurirwa enda unohura hazviiti do you know the reason why guys I've gained so much respect from men Mommy sleeping now Mommy sleeping do you know guys kuti why ndakagaina a respect kuvarume vakawanda guys I underestimated my power munoziva inini pesa network ima tiri kufamba I underestimated guys power kana kuti ndingati popularity yandinayo I saw it kuno ku-UK inezuro guys munoziva I was so humbled vanhurume nevakadzi vavo varume ndivo vaitanga kutondiona kudai varume kuti mirai pano mirai kumhanya notora mukadzi wake uya uone guys I've gained respect yevarume vakawanda vari mu-UK ende vakawanda vazhinji vacho ndinodaivabvunza why vanabhudhi vangu muchindifollowa why hanzi dzangu muchindifollowa they will tell me SIS MELLY mutipe mazita tawanda tinenge tiripo vakadzi vedu vakatipinza pamadhiri enyu ekudhayaris aya titori madhayaris antika but never a day dzimwe tinenge chitonetsana nevakadzi vedu mudzimba but never a day patinonzwa muchipa advice vakadzi vedu kuti budai mudzimba mutize varume venyu mudai munozama kuumbiridza munozama kuzoridzira pane hanzvadzi yangu vamwe varume hanzvadzi dzangu dzanga dziri 3 so vakanditi munoziva kuti tinobhayiza tiri vanhurume zvikanzi tinobhayiza tiri vanhurume zvokutodaro tinenge chitozviza tabhayiza anomaona ende we know kuti vakadzi vedu they come and confide in you ende tinotozvifarira anomaona isu sevarume tichitozvifarira because kwamuri takatokusa dai tikatonati uyu munhu uyu haurai uyu munhu uyu haparadzi uyu munhu uyu vakadzi vedu anzoka mudzimba zvikanzi kozvo takatopinda muchigame chekujoiniswa malive enyu kana pachitiwa malive ache takateerera I hope my brothers you are there in the comment section ndakakudza kuti sunungukai vaiti hanzi tinosvika kukomenta vanhurume vakakomenti but pana pandoda kudza gezi varume vakawanda zvokutodaro vakawanda varume vakawanda
vakawanda varume vanenge vari pano andimoona. Saka kone vakandikumbira vamwe ndevamwe ava vakandikumbira vakati chokumbira kuti paitwa makuita show senge yamakaita last week, chokumbira kuti mutiede mutiudze in time tiuyewo palife. We want to have matalks nevakadzi nevarume vafana vedu vari kuroora vechidika because dzimba dziri kuputsika. Munozati ndikati so you do want to contribute? Tikanzi yes we do want to contribute but taitya because tasatambosangana nemi kana kudii. But now that we have talked takataura guys, varume handidi kunyeperai guys, ndine respect yevarume vakawanda kuno kuuk. Handidi kunyepera, ndingatovengwa nevakadzi vacho but varume chaya kana kambofuna nepadiarisika handidi kunyeperei guys. Respect chacho itoripo, mufunge respect cheko itoripo. Mama Jane, how are you? Ndakazvionera handiudzwe guys, handiudzwe. Munozati nezuro ndakatadza kuzonyatsoenjoya pasho. I did not enjoy pasho zvekunyatsoenjoya because ndaiti kufamba kubva pano kuenda pane 500 meters ka tinoita 1 hour. Vanhu vangari kuzinvest makazvionera murimo mucomment section makawanda venyu. Kubva pano kusvika apo paita 1 hour. Kungoti kudai ufuti step kudai vauya sismeli tanzwa tachitokutsvagai takuonai umwe ngoti ho like vanga vasingandi expect kundiona. Handimoona vanga vasingaexpect kundiona then vakazongosangana neni mukati momo. Handimoona ndakazoja limited time yekuti ndiyenzo vana baba rare pavairidza vese andinambovaona ndandiri muvanhu vacho manga musingabviki. Takazenge tatogara tatotoungana tatove chikwata zvichinyatsotofa tichinakirwa guys. Nimozati ndikasvika pavanhu inini tiri munhu wevanhu ndikasvika pakadini ndokwana. I fit in every criteria ndokwana nekuti ndiri munhu wevanhu. Hatina zvezvo totasira vanhu pasi kana totya kusvika apa nekuti pakazodai isusu tinopinda pese tinokwana tipese. Handimoona so zvakandiita kuti ndive humble disterek nesuro ndiona kuti varume takatoya tikagara vanhu kutofila free kutenga doro ravo kutomwa kutonyatsoonakirwa you know vanhu vakafara. Handimoona people were happy, vanhu vakafara. So ini ndizvo zvandoti handikwanisa kuzoudza mukadzi kuti wahurirwa enda unohura. Izvo zvinenge zvava choice yako izvo but isusu panapa handigone kuti ndikuudze kuti enda unohura nokuti murume kwakahura. Ini ndinongokuudza kuti mainini go and sit down with your husband, go and talk nemurume wenyu kana kuti imbozamai kuinvolva vamwe vanhu mukati merelationship kana marriage yenyu vazame kukubatsirai. Antimaona then kana zvarambawo endai kana kumakanzelas chaicho maprofessional kana mafundisi chako cheko vakubatsirewo. Kana ari munhu anowa anonzwawo, kana asinganzwiwo decision ndionayo kwakabva ndonenge uchikuziva butsi dzawakapfeka ndionodziziva because dzimwe nguva nyaya tinge singazivi chi full story yese. Kwanzi kana mazoona ahura don't judge him chiti katazoona mukadzi ahura andiona atingagiri kutsiurana pavakadzi nokuti chihure chemukadzi chagara chinotonyadzisa. Hamutengi mafanzi nemari. No Brenda, no. Ask team UK, no. Chakandinakidza ndechekuti nevamwe vanouya pana pane magostika aiuya achindidza ghost name rake ndozvainyazondinakidza. Sisimeli ini ndiri ghost rinonzi ninginingini apa ndobva ndariziva ghost rinenge rogara riri pano kandobati kondiwe. Handimoona vaitondiudza nemaghost name avo zvokuti it was just a happy moment but ndakuzonyatsoenjoya sure because it was for me it was about interacting nevanhu. Handimoona saka ndaisingasagoni kuti munhu pandiri kudedzwa apo ndendakatomirigwapo nchidedzwapo ndakamirigwapo nchibvapo ndakatomirigwapo nchibvapo ndakatodedzwapo nchibvapo ndikudiwa kutebhu iyo nchibvapo ndikudiwa nevakutengesapo ndikudiwa nevakutengesapo ndikudiwa nepromota uyu ndikudiwa. So it was kind of busy for me. Handimoona it was kind of busy for me right. Kune vaya vamwe vakambobvunza mubvunzo kumasure uko vanogwawo neanointing iri pandiri. Kune akambobvunza mubvunzo kuti munhu anodesmela anoda manager wei chirega tichikuudza kuti manager tinomudirei. Nezuro manager vaishanda zvisingaiti nokuti nezuro manje paipa kuapproachwa paya ndasingasagoni kutaura navo vese ndopaipinda manje mukoma godhoni kwese kuti no madhiri ese aya ndini ndinofinalize. Ini handizive zvemuuk, handisi zvemuuk mabasa wose nendabata. I don't know how to charge, I don't know how to speak to people, I don't know. That's where now my manager comes in. Handimoona kupinda ndakatovingwa nevamwe macorporate worlds kuti sisimeli taikutsvagai taitotya ndikati there is my manager. Madhiri akadaro ekuti hapana munhu anozochema kana kutona malive mangwana anotaugwa namanager. Kune vaya vaimbobvunza ida kuziva kuti kwai ndozvimanager ndega. Ini handikwanisi zvimaneja ndega, ndinodawo vanhu vanondidzora pasaiti, ndinodawo vanhu vanotomirawo neni pasaiti. Ende kukura kwangu inini kukura kwavowo even ivo manager vangu. A lot of opportunities are coming his way. Kune vaya vaida kuziva a lot of opportunities are also coming his way
because of vanenge vane niwo vane mukana yakanangana navo iri kuuya kwavari direct vanotode maside hustles vari kutopiwa nemamwe macompanies ezvavo ivo zvavari kuita extra money that is coming in vari kumba kwavo vachiita zvavanenge vachiita kumba kwavo. So kune vaya vaibvunza vaya here is your answer. You cannot fight an anointing iri pane munhu. Haugone kurwa ne-anointing iri pane munhu. Kune vaya vaida kuziva kuti hanzi anomudini manager. There you go. Now you know. Hanzi isu vakadzi takanakira tinohura zviri smart. Andizoziva hangu zvokuhura kwenyu kuri smart. Animaona. Asi chandotaura ndechekungoti chihure chemukadzi chikabatwa guys. Chinoita mukurumbira. Chinonetsa. Friend team, I love you babes. Animaona. Chinonetsa chihure chemukadzi. Like izvo zvomurume anomunati murume akanzi ahura nhasi vanhu vanoti ahura. Yeah, varume vanenge vachitodhifenda nazviri nomatohura isu. Nemushamwari next time musohura usabatwe. Animaona. Zvotopera. Kumukadzi unotoita kunge ameno kuti unge wauraya Jesu. Ukahura. Saka tinenge tisingadi kuti titi isusu kwai munhu hura nati kudini. Animaona. Tisingati titaure zvinhu zvakadaro. Nokuti it's not two wrongs guys. Kazhinji kacho two wrongs won't make a right. Animaona. Two wrongs won't make a right. Andi muri kunzwa. Saka ndozvo zvataida ngoti tionesane asi ngatisasekai panenge pahurirwa mukadzi nemurume wake. Kana isusuwo varimo mudzimba madiwozeti musaseke maashawo muchivapa zita rekuti mahure vanonzi maashawo. Yes kani Ethel ndepi yako. Animaona. Avanzi mahure kana kuti wedre kuti mvana rakaipa wedre kuti mvana. Animaona. Vanonzi hanzi zvifoko zvakauya kunyatsouya chako Gladys kunyatsouya simeni ndini ndinonzi ningi ndinonzi ningi ndishandisa handimaona. So I was just zvaitondinakidzaona it was so hilarious chitonzwa kuti chitoti saka wanditrasta zvikanzi hai muri timu rangu ndakatona ndo anenge ari masapota zangu chechewayo. Sometimes unogona kuita masapota zangu uchifunga kuti ndo vanhu vako vasiri vanhu vako kozoita paunonyatsozoona kuti ava ndo vanhu vangu ava. Animaona. Isei izvozvo unosangana nazvo mukufamba. Indakasangana nazvo. Pane vamwe vanhu ndinofunga kuti ava ndo mafriends angu ndo vanhu vangu. Then later on wave munyika muno unozonyatsoona kuti ava vasi vanhu vako. Iwewo ndiwe waitodana nawo wega. Iwe ndiwe waitofarira munhu wega. Iye anenge asina that same feeling. Andiona vanhu vako cheche unonyatsotozovaona manje wa background kuti nakomana ava ndo vanhu vangu ava. Ava ndo vanhu vangu ava. Andimazviona. So it's a learning curve tinenge tichiona vangu cheche vandiudzi kuti ndanyatsotovaona ndaitinyatsona ndine munhu one ari kufona kona tikona ndikurwadziwa but I think tichasangana pamberi apo. Animaona mudiaries yekubva nezuro akafona ndofunga 18-19 missed calls ndakanotsvaka kutsvaga pari kuti ari mamakazarika guys ndakashaya ini tikatora ticket appointment ndakati andingakwanisa kudzokera kwandakabva ndisina kuona SIS MELLY hazviti ndati uri kupi ati kuhotel kwakakura nekwatanga dziri ndazobva kuseni chibuda kuti tori muroti abva funa kuti SIS MELLY mazodi guys ndarwadziwa because she made an effort guys apa anofamba newheelchair ari muwheelchair yake akauya newheelchair yake handabatikana guys she made an anga achinditsvaga kona tikona kuti achisenda nemameseji achifona but nekuda kuti kutotsvaga kuti munhu ari kutora ari papi takashaya kusangana topedzana papi. Animaona. Yes, Brenda, they were unveiling themselves. They were. Shame, they were. But taitongoseka wedu kuti ai social media vasikana. Animaona tichongoseka tudarika. And there's no need for me to come and say ningi. Ndakamuona ningi. Antidaro. Animaona antidaro. Takatosangana havakawanda takafara kudakirwa zvisingaite. Guys. And God fights for us. Yes, aiwa mwari anokurwirai ndo chokwadi. Saka guys ndichingotaura zvangu nyaya yechi yekusekana nevamwe mudzimba vedu ndaona makomenzi andaona ipapo ndangoti zvakaoma but anyway sisu pana patinongoudzana totsiurana guys tika nemi vakadzi vari mudzimba musiyane nekuti munenge muchituka vasikana anenge vanyengwa nevarume venyu muchitaura kuti uri hure anenge asitori hure mufungi anenge akatonyengwa hanzi tiktok nani Facebook zvino isusu vamwe simiso aiwa ndakunyatsoziva shuwa unoziva sometimes unenge usingatisati wakuziva simiso kuti ndi vanhu vangu chachava ndivapi but mukufamba unozozviona aiwa ndakazozviona munoziva kuti even pandakaona mai mazowe guys I met mai mazowe andika people can have theories dzakawanda about mai vaya andika ndakasangana namai mazowe munoziva kuti pandakavaona it was just happy chete vaingove havana mbotaura nezvokuti ndaitori skeptical guys. I was very skeptical kuti meiwe animaona ndaitori skeptical but ndakazopesa ndatosununguka kuti haiwa
munhu wekutofara zvake tikutofara happy hapana pakambonzi vai kuti vaitaura nezvemunhu kana kuti vaitongofara vaitozvijambira maspika sisi meli muri munekufara nhasi tasangana, you know, it was just lovely, it was just nice. Vana MC kuda vaya muda kutouya vana confused vaita tinavo tikangogara unoza vana stana tikangoungana zvaitonakidza guys. It was just lovely, it was just nice. Handimaona, it was just nice. Handimaona zvazvakatongonaka zvakadaro. So tinozvikudza, tinotenda Mwari. Thank you team Luton, team London, team rese remativi mana enyika ranga riripo. Mugona ndairamba kuenda kuZimfest guys. Ndairamba kuenda kuZimfest. Handimaona muchinzira andeikani ndamukoma kuti nemudzimai wavo sisimela andeika ngati haindosara ini zindozvisarigwa namai wangu indaye zvikanzi mukurambere ngati sikui wakazara vanhu masimba uko zvikanzi endei. Saka ndova kune madhairi zakanga achisa pressure kuna mukoma kuti ndisati tikutouya da kuona sisimeni. Saka nepazoudzwa kunzi mune timu renyera kumirira kuti I had no choice now except kuti okay handei. Handimaona, but I'm happy because ndatoita wrong decision ipapo kuti handisi kuda kuenda because ndakatosangana nevanhu chaivo ndikatofara nevanhu ndikatoziva vanhu vakawanda, vanhu vandaitaura navo makore vamwe ndisingavazivi. I got to meet them in person like nezuro. Handimaona, tikanakirwa tikamwa tikadii. Handimaona, tikafara. Yeah, UK, thank you for the warm support that you showed me yesterday. It was, I don't know what to say. Truly speaking, guys, I don't know what to say. But zvanezuro ndine chimuti guys, musanyeberwe henyu. Zvanezuro chaiko guys. Okay. All right. Network tikufamba. Saka nda kutenda ngo guys nerudo rwenyu rwanezuro zvese team UK makandigamuchira zvanezuro guys, musanyepegwe zvenjero mozogara ndine chimuti. Zvanezuro chimuti changa chiri SIS MELLY diaries. Chero mozonyepegwa, chero mozodii vanga vari who can tell you. Handisi kuzvikwidza mota ndege mashanga guys. Ini mukananda kutora chinuka ndinenge ndagutsikana nezvandaona paground. Zvazuro chaiko chimuti tanga takachibata. Tisi tanga tinacho chimuti. Tisi tanga tine chimuti. Zvanezuro chaiko aiwa takanga tine chimuti muground ratanga tiri iro rekuZimfest tanga tine chimuti. Tinenge hoping to see you guys but Y2K. Ndakabva ndapiwa matickets angu neY2K papo. We want you to be there Leicester. Tikatonzi matickets and then ndibva ndatopiwa futi matickets ekuurban groups ku dance table zvakare kune bank holiday. I think the day after vana wingiti kune urban groups, line up urban groups. I'll do a show zvakanaka ndichanatsa kukupirai nezvemashows aya. Maona, and we got to get vakawanda macompanies akawanda. You know guys, it was just so nice. And guys, it was just, everything was just, I don't know. Mwari kana ukafamba naMwari mukati, Mwari vane zvavanongoita guys. Inini ndinobvuma direction yaMwari. Mwari kwavanenge vanditora ndokwandinoenda because pane zvimwe zvaunonyatsoona kuti izvi zvandisiri ndazviita, izvi zvangoitika handisiri ini. Pane zvirevo. Follow the suit. Iko zvinezvi ndakaudza Mwari kuti zvamunenge mangoita handiite nharo, as long as zvakanaka ndinongofollowa ndona kuti mukundisvitsa kupi. And that is exactly what is happening. Hanzi ndanga ndachibvuta aiwa chimuti tinacho, chimuti hedu hatinacho isusu, chimuti tinacho pafair chaiko tinacho because munhu ndakasangana naRose cousin yamaititi also. She came, we hugged her, it was nice, you know. Manamashia Brooke. She has been admin for quite a long time. Wangu kuva ichiri mvenge akaenda ku fashion police akavhura rake group runs night rider, but asana mbomona in person. Ndakatanga kusangana naye nesuro. Anmona Mashia. Anmona. Kune vamwe macounselors anobatsira vanhu aikansela panapa, free bono counselors ende panapa diaries papa pandokuendesa kuti tsarana uyuzhu taitotaurira kwete kuti taitotaura pamafacebook pamawhatsapp ndichivapa vanhu but ndisingavazivi. Nezuro I got to meet them. Nezuro ndakasangana navo tikatozivana kuti okay vanhu ndichidai prophetess Femi. Pana prophetess vagara vari mucomment section umu vandichingoti prophetess Femi ndaingovaona pano. I didn't know her in person. I got to meet her for the first time. Nezuro
ndakavaona vakati yes carnival 50 yes simiso I'm going to advertise zviri proper izvo I'm going to have a live yemashows wayo iko ndangotaura hangu in passing but I'm just going to have because ndine zvakawanda zvokuti titaure azindaiveko aiwa peni wanga usiku anoona takafara guys chokwadi chiripo nje kuti takanakira takafara ende people were happy guys to see me people ma UK adatondibva guys isaka imi team Africa imi team Africa motongoza chakutsvagira step mother chagara nemikoko because team UK wants to steal me team UK wants to steal me wants me to stay here anoona wants me to stay here team UK anoona so team SS kafamba zvakanaka yeah nechipora chazokona ichigara kuno chazokona ichigara kuno chipora chazokudongorera kuti murisei chigara kunuku andika still hazvitimisi kuita zvatagara tichiita handiti so guys eslizi zviri sei move nemasikati akanaka guys tosangana manheru tichioneswa grass nyaya yegrass takaikumbira nyaya yegrass yaya saka tichaoneswa grass nhasi zvikafamba zvakanaka nhasi tichaona grass riya mwana wati kutsvaga tiona kuti mwana ndozodzoka ndichikupai feedback ndichikuudzai nevamwe ini makandignore mbonyararai ndichizokuudzai nezvamwe sekuru vauyawo muinbox mangu guys chiregai kuzotaura ipapo anomaona so move nemasikati akanaka tobatana time kana tabva kunoona girasi racho ndimanje kuti kune kwakatochena saka hanzi hazviti izvozvo we thank God china ndikubata zvakanaka zvokuti havasi kutomboda zvokuti ndidzoke kuafrica ritori drama ramukutonditaurirai zvokudzwa kuafrica rinenge ritori drama iro anomaona idrama chairo kudzwa kuafrica izvo havasi kutoda hanzi makafitwa neengland